makadii ndofunga kune vasingandizive ndinonzi Lady Pilar amai kadoko. Kune vanondiziva ndofunga mangoiziva nyaya yacho. Nyaya yangu idiki diki dangotaura muchidimbu. Naisa ndakaenda ku Platinum Records last month ndakanorekodha song yangu 1 ndikasiya mu studio 400 rands fanda uya kumba ndauya kumba last week musi wa 19 July ndopa ndakafonirani producer kuti ndifunze song kuti zvamira sei. Producer ndopa akanditi mukuru vari kuchema muridzi westudio. Ndakati kuenda zvikanzi mira ndikusendere maaudio avo avaitaura plus iwo unofanira kuzondisendera imwe mari bheki. Ndikati kuti zvanyanyoita sei vakadi kungondichaja ka1 kana ndaitadza kuibhadhara musi iwoyo ndakangorekedza kurekodha fandepa maaudio ndamateerera plus inini ndakabva ndangofunga kuti kumusendera mari ndisina kutaura nemuridzi westudio hazviite because mutemo wacho unoti kana wapinda mustudio hauna madhira unoita naproducer ivo vasingazive enda hauna mari yaunotambidza producer iye muridzi aripo. Saka ndakabva ndati ndafona ikaita 6 missed call havana kudaira vandazosenda message ndiye vakazopindura neaudio vachiti zvoni havazive inini kuti ndini ani ende what inini omva ndaiso yangu audio ndakati inini ndikuda song yangu chete handina basa nezvakawanda kana zvichinetsa zvesong modzosachi mari yangu. Pavakabva vazondifonera vakati madhiredo aya zveshuwa baba vanga vakataura kuti vanondida last year pandakatanga kuenda kustudio kwavo. Saka inini ndaingoendawo nemumwe mukomana kustudio because ndaivhara ma1 kuti handisi kuda ende inini handidana ninowana kumastudio maproducers ndinozoshanda nawo sei. Ndopa vakatanga vakati kana inini munhu anopinda mustudio wangu wese ndinorara naye munhu wemukadzi. Saka ndomamirira akaita nyaya inini handisi kukwanisa kurara nababa but song yangu ndikuita se ndiri kuida. Vakati zvoni iwo song nemari havasi kukwanisa kuzondipa nekuburikidza ndochikonzero chotarisa kuti song yangu ibude mari yangu vasandipe. Saka inini nePlatinum Records nyaya yedu haisi kuzoguma apa. Nandakamira pesa apa vanga vakati vari kutaura neloya ravo hanzi vadaendesa kukoti. Saka ndakanyara Lady Pilar again amai kadoko tine ndokududunura ndandi chinobudawo hapana takatadziko nai mwariwe gara tichichema nekuda kwena takatadziko nai baba zvatinodana musingadai vanofuma neropa asi tinofuka matichina masa